Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the single. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Two. Sesi, kongweni uguti
Jesu yeza futile zano bukozi izi ngoba Jesu yeza futile Jesu yeza Jesu yeza Jesu yeza Jesu yeza futhi ehlobo manene lwandle namangane nam Jesu yeza futhi iqo ubokane kanjalo Jesu yeza Jesu yeza Jesu yeza Jesu yeza futhi bheka siya sitshela iziboniso ukuthi Jesu yeza futhi na awo Jesu yeza Yeu Jesu yeza Jesu yeza Yeu yeza futhi bheka izizwe zonke zithukuthe ngane nam Yeu yeza futhi na nalo ulwazi futhi Jesu yeza Yeu Jesu yeza Jesu yeza Jesu yeza futhi 261 Oh Jesu ngithandu ukwazi ngitshe abanye ngo musaba bathole Kolelwa Weza yukusi Ogunye ngoche Ogunye ngoche Jesu manifundiswe yeah ingqondo ngazise moya ngwele mfundi isiwamve sizokuga Kristu ogunye ogunye ngoche ejimwe Jesu mangi swanena ayu sinasi tanda niswe iswi lakhe gimi yebo likhuluma agonke ogunye Jesu nabukhosi ngize mina ngihlabelo mkhosi ngibubuze ngibabaze ngingathulinga ngeliwunjulo kuthi
Kwazwai vanhu vamwari. Kwazwai vana vokumusha. Zuro taitaura napamusoro penyaya yokuti Mwari haasi mutsauri wavanhu. Takazviona Mwari achida munhu wose achituma Peter kundotaura naCornelius kuti ainde anodana Peter. Azonzwa mashoko matsvene amwari. Chakaita kuti Mwari arangarire Cornelius. Mabasa 10 inoti waivapo mukuru wehondo weItaly wainzi Cornelius, waimunhu wainamata Mwari ari kumba kwake asingaindi kuchechi. Haana chechi yaipinda. Kwai wainamata Mwari achipa vanhu zvipo zvizhinji nokutya Mwari iye nevaimba vake vose. Mwari ndokumutumira an angel from heaven kuzotaura naCornelius kuti minamato yako nezvipo zvako zvarangarigwa. Chituma varume Jopa vanodana Peter nokuti Peter wakanga asiwa naJesu ari muchechi yaJesu. Amen. Peter waindoramba takaitaura iyo. Chandoda kuti muzive ndechokuti mukandopedza chapter 10 mukaenda pa chapter 11. Chapter 10 inopedza Cornelius agamuchira mweya mutsvene. Inopedza Cornelius ababhatidzwa iye navaimba yake yose. Wamandaichirira Jesu anouya Cornelius tinonomuwana kudenga. Nomukadzi wake navana vake navaranda vake namasoja ake navakapoteredza vaakakoka vakawanikwa vari mumba naPeter. Peter akaparidza vhangeri vanhu vakagamuchira, kwete Peter, vakagamuchira shoko ramwari dzvene. Amen. Kwatigere tigere zvakanaka. Amen. Takachengetwa nababa namai chirimuta. Anga vati hamusaindrujusa. Asi ndoda kuvaudza story. Mumurume wakanzi iye amen yake yanga yawandisa. Kungotaura shoko amen, amen, amen. Mumurume waiva nemari akati ndiri kuona shangu dzako dzabvaruka. Iko zvino nhasi usati amen. Ndoda kutengera dzimwe nemari ndokupa pamusoro. Mondipa mari ka $1,000 kai zvakanaka ndobva garapa. Vhangeri rorohwa manje. Kuti ati amen akandoshaiwa shangu. Murume wakwirira nevhangeri kuti ati amen akati shangu. Vhangeri ndokuinda pamusoro mai chirimuta. Ndokubva arangarira akatarira wemari, akatarira shangu. Akatarira vhangeri nokuzipa kwaro. Akati shoes or no shoes. Amen. Vhangeri nozipa vana vamwana. Umwe murume waiva mambo kareko. Akanga ane prize rakakura achitonga matunhu nemombe. Achitonga vanhu vakawanda ane fuma. Aiva nomwanasikana wakanaka kwazvo. Akandoda kupavushe murume wakashinga. Murume wakashinga kare. Waizikamwa nokugona kupfurira imba nokutema matanda makuru nokufenza ari 1 nokugona kusunga mombe. Kukanzina mambo ndine mazimombe angu makuru mabhuru akanga akasimba samabhuruman. Kukanzi wandinoda kupa mwanasikana wangu munhu anoushingi. Varume vakaungana vakati toda mwana wamambo. Vakanga vasati varora vakaungana vakajima vakasimba. Zuva rokupuwa
mukadzi rakasvika. Mambo akaunganidza vanhu. Mabhuru ndokupinzwa mudanga aiva nenyanga dzakadunja. Waiti ukaritarira waiti iri ndoro mudzimu. Vamwe fo vakati ndinofirei. Ndichawana umwe mukadzi ina handichadi ndokusara murume 1. Murume uyu aiva monya. Akati ndo kukaina mambo uchabata mwise webhuru. Akauruka naro rutatu runa asina kuregedza. Wakashinga ndinomupa mwanasikana wangu ave mudzimai wake. Hakuna chinhu chinokosha sokupuwa mudzimai akanaka anokuda. Handizivi mabatira amunoita madzimai enyu. Handizivi mabatira amunoita varume venyu. Asi muchato wakakomboregwa wakanaka. Ndokubva murume uyu aenda parukodoya dzaiva umu dzisingaonekwi. Kahero bhuru rokutanga rava kuuya bata nokupfira mate mumavoko. Bhuru rakauya richiomba boo boo richisvika pari rakamutarira akavona nyanga dzakadunja akati iriro ndiburai here, regai ridarike bate rinotevera. Ndobva radarika. Kahero repiri akabva awisa mavoko akati iri ndobata iri. Rakauya rikasvika paari akaritarira raiva nemeso matsvuku. Rikamutarira rikapfeza richimuvinga. Iye ari padivi apo nokuti paiva norukodoya. Paraingopfuura waifanira kujambira mwise. Akati nameso aro matsvuku rondiuraya ndikashayiwa mukadzi. Ndokubva radarika. Hero retatu iroro rakavuya richirova mazariro. Richirova mapangu richisumudza mudenga. Rikasvika richirova ndobva rasvika ramufembedza. Akati iri rika iri. Iri rinondiuraya iri. Regai ridarike. Kahei ava kundopera. Kanza hai igono riri kuvuya ndobata. Kwakabuda bhuru rakanga rine nyungwa yakasvikawo. Raiva nenyanga dzakatarira mberi. Raiti rikarovawo kunyanga yaibuda neseri uku kwemazariro. Paiva pakava kwarukodoya. Akati ndobata. Rasvika rakamukuta nenyanga rikati regai pfuurei. Iyi iri dangerous kudarika dzimwe. Regai ndi regai ndi. Kahei kwasara bhuru rimwe. Ha, kai vakamanya vakamudza kwasara 1. Akati iko zvino riri kuvuya. Nyangwe rikapenga sei ndinobata. Nyangwe rikada kundiuraya totofa tose. Rakavuya richipfeza. Iye achipfeza vakati hai nhasi usandihlichidzira. Akamira pakona richisvika rakambopfeza akai ndinobata. Richingonoti ripfuure aifanira kujambira mwise ndokujambira pamwise. Wane harina mwise. Ukaishamwari zvakona. Tererai munzwe vanhu vamwari. Kana wasvika pavhangeri usati ndichatendeuka mangwana. Mangwana haasviki. Jambira mwise wevhangeri. Wawana shoko wawana Jesu. Madekwana ano hama dzangu dzinodikamwa. Tine nyaya yakasimba kwazvo. Tine nyaya inofana kuti Mwari atibatsire. Mapisarema 119. Pavhesi rasikisti. Inotiyo. Ndakakurumidza. Handina kunonoka. Kugamuchira mitemo yenyu. Amen. Nokuti shoko renyu ndera zvokwadi. Amen. David unoti handina kunonoka. Kugamuchira mitemo yaMwari. Hallelujah. Mitemo yaMwari haiurai. Mitemo ya Mwari inoponesa. Amen. Inofadza moyo. Amen. Inochengetedza munhu. Ifenzi inodzivirira kumweye tsvina. Hebrew 10:36 yotiyo. Nokuti munofanira kuva nokutsungirira. Kuti kana maita kuda kwaMwari mugopiwa chipikigwa. Hamuna kuinzwa. Alfred Butler Genesis chapter 4. Bhaibhiri ratiro munofanira kuva nokutsungirira. Kuti kana maita kuda kwaMwari mugopiwa chipikigwa. Hamuna kuzvinzwa. Mwari wakapikira vanochengeta shoko rake upenyu husingaperi. Mwari wakapikira vanochengeta shoko raMwari kuvamutsa chero vakawana vafa. Amen. Nyaya yedu zuva ranhasi tiri pakunamata kunofadza Mwari. Asi ndangoipa musoro wenyaya unoti vachaponeswa. Munoziva chivi chapinda. Kuna genoku. Adamu naEvha varamba kuteerera Mwari. Bhaibhiri rinoti chivi chakapinda. Mwari akadeclare kuti zvauri guruva uchafa.
Mwari ndo kutara jira. Yokuti vanofa vakamuchira shoko. Havafi nokusinga peri. Ripo zuva richamutswa vatsvene. Amen. Amen. Pana chapter 4. Kuna matokwa mwari nguva iyoyo. Kwaiva kokuuya ne gwayana. Poshishiwa ropa robuda ropa raisignifaya ropa ra Jesu rakadebukira vatadzi kuti vawane upenyu usingaperi. Amen. Adam naEva akadzidzisa vanakomana vake vaviri muripo here sangana. Hallelujah. Amen. Kwaiva Kain naAbel. Amen. Kain waiva murimi wevhu. Yes. Abel waiva mufudzi wamakwai. Amen. Mapabata here. Yes. Kaini waiva chinyi. Wakanga ari murimi wevhu. Wanga ari murevhu. Yes. Abel. Abel. Wakanga ari mufudzi wamakwai. Nguva yakati yasvika chitangira panodero. Nguva yakati yasvika paverse 3. Paverse 3 yokunamatwa kwaMwari. Kaini akauya nezvibereko zvevhu. Ndokuuya nezvibereko zvevhu. Chive chipo kuna Chive Jehovha. Chive chipo kuna Jehovha. NaAbheriwo. Abheriwo. Akauya namakwai anake. Emhongoro. Emhongora. Ndowaka. Namafuta awo. Namafuta awo. Jehovha ndokuda ipapo. Tererai sangano raMwari. Amen. Kaini naAbheri. Vaiziva kuti Mwari unoda gwai. Amen. Amen. Vaiziva kuti Mwari unoda ropa. Vose vari tu. Amen. Kaini wakaita udzenga. Aka ndinouya nezvandinazvo. Kana aramba Mwari kushumira kwangu ndeyake. Amen. Abheri akati ndouya nezvakaraigwa naMwari. Terera musoro wenyaya. Kunamata kunofadza Mwari. Chitobata kuno kumwe kunamata kusingafadzi Mwari. Kune kunamata kunofadza Mwari. Amen. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro. Vose vakauya nezvipo. Kaini wakauya nezvirimwa. Uda akauya namabagwe namananga. Amen. Abheri akauya negwai rakaraigwa mushoko raMwari. Hele. Amen. Bhaibheri rinotiro. Vose vakanamata. Iti yes. Amen. Amen. Vose vaiva nezvipo. Amen. Vose vairevesa. Amen. Asi umwe wairevesa akarashika. Yes. Umwe wairevesa achitevera shoko raMwari. Haleluya. Mukati menyika ino muna vanamati vaviri chete. Mapoka maviri vanonamata vachirevesa vakarashika vanonamata vachirevesa vachitevera shoko raMwari. Amen. Kuinda kudenga usaita budofo. Tinokopa mushoko raMwari. Hatitsvakitsika yedu, hatitsvaki mitemo yedu, tinokopa zvakanyogwa naMwari. Haleluya. Amen. Ndokuva vose vaenda pamberi paMwari. Ndino tisina kuinda zasi. Waiona sokuti vose vakagona. Nokuti hakuna wakauya asina zvipo. Nokuti hakuna usina kuspenda time achinamata Mwari wokudenga. Haleluya. Rova mukomana. Paverse ya 5. Verse ya 5. Kaini nechipiriso chake. Ndowaka. Haana kuchigamuchira. Wo. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo. Akatsamwa kwazvo. Chiso chake chikashanduka. Ipapo Jehovha. Iya. Akati kuna Kaini. 1 Timothy 2. Watsamwireiko. Chiso chako chakauyanireiko. Kana ukaita zvakanaka. Haungafari here pachiso chako. Right. Kana usingaiti zvakanaka. Zvii zvichakuvandira pamukova. Asi unofanira kuzvikunda. Asi iwe unofanira kuzvikunda. Sangano muchandopedza moka. Amen. Makaona Kaini wakaenda nomununa wake. Amen. Akatsamwa kwazvo. Haleluya. Chii chakaita kuti Kaini atsamwe? Chipiriso chake Mwari haana kuchigamuchira. Nemakei wakauya nezvaifunga. Kana taenda pamberi paMwari hatina matise zvatinofunga. Tine Bhaibheri shoko raMwari. Rinotiudza. Amen. Regai ndimbokudzidzisa chimwe chandofunga kuti chingatibetsera. Shamwari yangu ndiani pano? Uya shamwari. Kana Alfred shamwari yangu. And it's true. Nachiwi shamwari nanongo. Ndikati Alfred indobva kwachivi. Ndiri mumariwo kwachivi. Ndakakura ndikapinda chikoro pachipi mission. Ndabva ipapo ndakapinda mazunde. Ndichimuudza uyo. Iwo timukoma chiregai ndikuudze kwandakakurira. Ndoti nyarara. Rega ndikuudze kwandakazeinda. Ndakainda kwasiyabhuwa. Ndikaita global pioneer. Ndikaparidza ikoko. Ndikazoenda kuchikoro. Ndikaenda kubhikita kwavhukururu. Ndokwandakanoona vanaJehovha. Oti mukoma chega ndikuudzewo kwandakapinda chiko ndoti nyarara. Rega ndikuudze ndobva ikoko. Ndakaenda kusolusi. Ndikaita 4 years. Mukoma chega ndikuudzewo kwandakandoti nyarara. Ndabva ikoko. Ndakaroora mukadzi wangu. Iwoti mukoma nendakaroora. Rega ndikuudzewo ndainyenga sei. Ndoti nyarara. Rega ndikuudze kwandakadeployiwa.
Ukama kwedu hoshi kepi. Adavitza yu. Hakuna. Nema kei wakanga nisika. Neguta hakuna umada umaru yes. Koteri la umajingo tauri. Umadi kutu umatauri. Mm. Dodo kutuzisa ichunichi. Mata ichunichi. Amen. Tele zirai jandino ita. Tele zirai jose. Kana inindi chinamata. Kana inindi chinamata. Mese mafoira. Nema action. Kana inindi chinamata. Kana inindi chinamata. Ndini ndinotaura kuna mwari. Ndini ndinotaura kuna mwari. Mwari unenge akanditeerera. Mwari unenge akanditeerera. Kana ini ndichiverenga Bible. Kana ini ndichiverenga Bible. Ndi mwari anotaura kwandiri. Ndi mwari anotaura kwandiri. Ini ndini ndinofanira kuteerera. Ini ndini ndinofanira kuteerera. Pane one here ungaita. Inyaya kanaka kwazvo. One. Amen. Just try. Ndianda kutry. Huh. Oh, ibape maker. Yeah, just try. Ndoto kuzokororai, anibodi kuti mufoire. Hati zokorore tose, kana inindi chinamata. Kana inindi chinamata. Ndini, ndinotaura kuna mwari. Ndini, ndinotaura kuna mwari. Mwari unenge akanditeerera. Mwari unenge akanditeerera. Kana inindi chiverenga Bible. Kana inindi chiverenga Bible. Mwari anotaura kwandiri. Mwari anotaura kwandiri. Ini, ndini, ndinofana kuteerera. Vape maika. Ini, ndinofanira kuteerera. Alright, just try. Andei. Amen. Yes. Hallelujah. Chiterera. Mwari anenge akanditeerera. Mwari anenge akanditeerera. Right first stands. Second. Okay. Kana ini ndichiverenga shoko. Bible. All right. Bible. Uh-huh. Ndi Mwari anenge ari kutaura kwandiri. Yeah. Ini ndinofanira kuteerera. Amen. Iti amen izangana. Amen. Bible redu rinoti Mwari anonzwa munamato. Let me demonstrate. Mwana wako akagwara iwe. Unoti Mwari wangu. Itaiwa kuti mwana wapinda mu ICU apore. Amen. Ndinzwe ivo. Waunenge uchitaura na ndiani? Ndi Mwari. Waunoda utatere munamato ndiani? Ndi Mwari. Hallelujah. Amen. Mwari onzwa koka na ukaverenga panoti usavenga. Wataura ndiani? Ndi Mwari. Ataura kunani? Kwandiri. Unofana uteerera ndiani? Ndini. Vanhu vazhinji vane mistake. Amen. Vanoda kuudza Mwari zvavanoda. Vanoda kungonana. Mwari munditendiwa nedzimba. Nditenge mota murume wangu asahura. Mwari itai kuti vana vangu varogwe. Hazvina kuipa. Amen. But ukasaverenga it's one way. Hallelujah. Imboteerera Mwari achitaura newe. Amen. Muka wapa ndoti verenga nongo. Amen. Verenga Alfred. Amen. Wava kutaura ndi Mwari. Amen. Anofana kuteerera ndini. Kana ukaramba kuteerera zvinoreva shoko. Ukanamata Mwari hakunzwi. Hallelujah. Tichaibata irimo. That's why minamato mizhinji isingapindukwi. Amen. Tinoda kuudza Mwari chete. Hatidi kuti ataure nesu. Paunoverenga Bible, ndi Mwari anotaura kwauri. Unofanira kumuteerera. Kana wamuteerera, kana unamata, Mwari uchakuteerera. Hallelujah. Amen. Vachaponeswa. 1 Timothy chapter 2. Ndive nani? Verse 3 na 4. Teka. Verse ya 3. John 17:17. Ndizvo zvakanaka. Iterera ndizvo zvakanaka. Zvinofadza pamberi paMwari wedu. Mponesi wedu. Uyo unoda kuti vanhu vose vaponeswe. Iti amen isangana. Haleluya. Mira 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 usamanya. Uyo unoda kuti vanhu vangani? Vose vaponeswe. Terera munhu waMwari, hakuna munhu waSatan. Uri munhu waMwari. Kwaine verse ndizvo zvakanaka usabva. Zvinofadza pamberi paMwari. Muponesi wedu. Uyo unoda kuti vanhu vose vaponeswe. Uno waponesa sei, verse 4. Vashike, pakuziva, zvokwadi iti amen. Amen. Aponesi mvenge namakwereveshe. Uno ponesa vashika, aleluya. Pakuziva chokwadi. Ama yangu inotikama madekwanano. Shika pakuziva chokwadi. Chichi no ichokwadi. John 17:17. Verse 17. Bhaibheri inotiro, Isaiah 34. Muzvokwadi. Muvaitewa tsvene muzvokwadi. Shoko renyu izvokwadi. Chichi no ichokwadi congregation.
Amen. Ishoko ramwari. Ukaho Jesus tona matana maparavara. Iti zvakanyogwa papi. Isu tinona mata tichipadura norushoka. Zvakanyogwa papi. Chechedi inotendera vakadzi vazhinji. Zvakanyogwa papi. Chechedi inochengeta chishanu. Inochengeta mufuro. Iti zvakanyogwa papi. Vanhu vakagara muno nevari mupasi rose havasi vanhu vamufundisi ndevamwari. Chechi dzose pasi rose vanhu havasi vamachechi ndevamwari. Kukaiva paridzi kana muparidza muvaite vatsvene muzvokwadi. Shoko renyu ndiyo zvokwadi. Zvinoreveisa ngano. Kana uda kuti vanhu vave vatsvene vaudze shoko ramwari. Usavaudza nyambo. Usawedzera kana kutapudza shoko ramwari. Zvibudzei kuti handisi munhu womunhu. Ndiri munhu wamwari. Saka kwatichiverenga tsamba iri tiri kutaura. Tiri kukuverengera tsamba yamwari wedu. Iyo ifarire munhu wamwari. Regai ndikuudzei vanhu vamwari, iwe usaverenga. John 8:32 ndiye mbazera. Inoti muchaziva zvokwadi. Zvokwadi ichakusunungurai. Vakakomborekwa vanotsvaka zvokwadi. Vakomana pane nyaya. Haleluya. Vanhu vachaponeswa vagara vachida mwari. Amen. Muripo here vanhu vamwari? Bhaibhiri shoko ramwari. Vanhu vakaudzana nhema. Nhasi ndobobudawo pachena sadrive wetarakita. Vakaudzana nhema. Bata chirungiwo 138 yemapisarema. Vakaudzana nhema. Iwe bata Luka chapter 6. Vakaudzana nhema. Kuti ukangodana zita raJesu zvakunakira. Kungoti zita in the name of Jesus. Kungoti Jesu, Jesu. Hakuponesi. Chinoponesa. Munhu anodana zita raJesu. Achirara mashoko. Ramari. Hallelujah. Unoziva pana 19 yamabasa. Vakomana 7. Vanakomana vaSkefa. MuJudha. Vakaona dhimoni. Ndokubva vari kwederera. Vakati iwe. Tinokurayira nezita raJesu. Unoparidzwa naPauro. Buda. Ndokubva madhimoni ati. Pauro tinomuziva. Jesu tinomuziva. Imi ndimi vanani. Vakarobwa vakadamburikwa nhumbi. Vakatiza vasina nguo. Terera munhu wamwari kungodana zita raJesu hakuponesi. Kunoponesa kuri dana uchirarama zvinoreva shoko ramwari dzvene. Luka 6 ndowaka musingaiti zvandinoreva. Mwari unotobvunza, why calling me Lord, Lord, imi musingararami zvandinoreva. Alfred uyaverenge nechirungu. Regai ndikuudzei vanhu vamwari. Vanhu vanongofunga kuti kwangori Jesus. Jesus ndobutsvene. Inzwa shoko iri. Come on. 138. Yama pisarema. Verse ra 2. Teka mukomana pane mashoko anozipavo zvemwe. 130. Waka. Teka mukomana. Verse ya 2. Mutirire chirungu. I will worship. Ndichanamata. Toward your holy temple. Ndakatarira kutembere yenyu tsvene. And praise your name. Ndichirumbidza zita renyu. For your loving kindness. For your loving kindness. And your truth. Yes, nechokwadi. For you have magnified your word. Hallelujah. Above all your name. Kwai. For you have magnified your word. Amen. Towards all names. Yeah, amen. Mwari wakakudza shoko rake kudarika Jesus. Jesus. Amen. Nokuti Jesu wakazvoti kuti varipo vanoridana vachisuta mbanje, varipo vanoridana vachiita upombwe, varipo vanoridana vari vaprofita venhema, varipo vanoridana vane magirlfriend, varipo vanoridana vanoutsinya nevakadzi vavo. Jesu, for you yes magnified your word above all your names. Amen. Nasuno mavhangeri anopesana. Vamwe anoti idya zvose. Vamwe anoti temura usadya. Vamwe anoti rubhabhatidzo tara pahuma. Vamwe anoisa ex crot wrong. Vamwe anodira mukaka. Vamwe anorusa moto. Vamwe anorova nemboma topisa madhimoni. Mavhangeri anopesana. Vamwe anochengeta chishanu. Vamwe anochengeta mukovera. Vamwe anochengeta svondo. Vana vachazivi tiri pana Isaiah 34 komana. Bhaibhiri rinoti iro kana vamwe vanoti wana vakadzi kuwanana ndokwa pano pasi, vamwe vanoti wana umwe totevera zvipi, vamwe vanoti vaprofita variko ndevamwari, vamwe vanoti no muprofita ibhaibhiri totevera zvipi. Umwe akataura Hailuta Jumanda
kwaindeo ndimi dzokudenga vamoti mweyezvina vosera handina wandarasha kana oda kuziva chokwadi ende unodongorera mushoko ramwari Isaiah 34:16 inoti chakaipa bhuku yajehovha murave Galatians 1 hapana chimwe chezvinhu ichi chichashayikwa chichashayiwa shamwari yacho kwai tsvakaikupi vanhu vamwari pabhuku yajehovha muite zvokurara usanzi nomunhu hairipo inoimwa usararadza iripo inoiwana tsvakai muite yokurara ukahoya chiti handakamwa pairi asi iriko inoti vose vari kungonamatavo iti nyaya yokunamata inoreva upenyu norufu handidi usingazivi vhesi ndibudze ndiverenge haleluya teererai munzwe vanhu vamwari bhaibheri Matthew 7 ka tsvakai pabhuku yajehovha muite zvokudisangana teerera ndiri kufamba ndizvo here kuti vanhu vose vanonamata vachaenda kudenga nokuti isiri kunamata avo vari kunamata machechi ose anodana zita ramwari teka mukomana Mateo chapter 7 verse 21 inoti havasi vose vanoti kwandiri ishe ishe vachapinda muushe hwokudenga asi unoita kuda kwababa vangu hamuda kuzviwa sangano maybe I'm too fast jesu pachake ndiye ari kuti iye masavanta havasi vose vanonamata maziyo nemapendekosi rega ndikuudze mudikani nhasi patakabata panopisa usanakigwa nokungodana zita ramwari iwe vhesi iyi yati havasi vose vanonamata vachiti mwari mwari vachapinda bhaibheri harina kukusvoda rati vachapinda only those who doeth the will of God who is in heaven. Amen. Havaiti kuda kwavo. Teerera munhu wamwari. Havaiti kuda kweshamwari dzavo. Havaiti kuda kwaprofet. Havaiti kuda kwomuprista. Vachapinda kudenga. Vanoita kuda kwamwari kwakanyogwa mubhaibheri. Vachapinda kudenga. Havaiti kuda kwavafundisi vavo. Vachapinda kudenga. Havaiti kuda kwemoyo. Ungakurumidza kuiwana 28 yezvirivo. Verse 26. Pane mashoko makuru. Bhaibheri rati vachapinda kudenga. Havaiti kuda kwevarume vavo kana kweshamwari dzavo kana kuda kwehama dzavo. Vachaenda kudenga. Jesu wati vanoita kuda kwamwari kwakanyogwa mubhaibheri. Havaiti kuda kwemoyo. Teererai munzwe. Varipo munhu anongoti ini mwoyo wangu I feel like. Unozva kuti chechi inondiitira. I feel like. Nyaya yokunamata mwari it's not a feeling. Hallelujah. Kudoramba zvido zvako waita chido chamwari uchida vakadzi vakawanda ikati umwe gonyere pa one uchida doro nembanje mwari akati haisutwi wotorega zvido zvako waita kuda kwamwari vamwe anoti moyo wangu unongochiramba chokwadi ndachinzwa 28 yezvirevo verse 26 teka mukomana unotenda moyo wake ibenzi pakaipapa asi unofamba neuchenjeri ucharwirwa aiwa zvirevo 14 kwai unotenda moyo wake chii ibenzi handisi ndataura musandivenga hama dzangu bhaibheri rati usatenda moyo tenda shoko ramwari vakakomboregwa anotenda shoko ramwari zvirevo 14:12 inoti munhu unovona zhira John 14 munhu unovona zhira achiti akana John 14 shamwari famba kuguma kwayo inzira dzorufu zhira dzorufu munhu kana akatarira zhira yake unovone yakanaka iri good hakuna munhu unoda kushorekwa muzhira yake munhu unovona zhira achiti yakarura mapakuona kwake asi magumayo izhira yorufu amen. What don't you say amen amen tererai vanhu vamwari nyaya dzokunamata haleluya hatiiti mavonero edu tinovonegwa nekambasi riri bhaibheri shoko ramwari amen John 14:15 teka mukomana Exodus 31 kana muchindida tachengeta mirayiro yangu iti amen munhu wamwari Jesu ati if you love me you will keep my commandments kana uchida Jesu hautsvaki mitemo yechechi unotsvaka mutemo wamwari nokuti iwe hausi munhu wamachechi uri munhu wamwari jesu ati kana muchindida
Muchamone kwa no kuchengeta mitemo yangu. Verse 21. Doka. Unemira iro yangu akaichengeta. Amen. Ndiye unondida. Ndiye unondida. Unondida. Uchadikama na baba wangu. Nenindi chamudavo. Tichazviratidza kwaari. Tichavuya kwaari. Tukoita ugaro kedu maari. Will tabernacle in him, is verse 23. Tere munzwoyani vamwari. Kwai unayo mitemo gumiya. Kana akaichengeta. Ndiye unondida. Saka kuiverenga nokuiziva hakuponesi. Asi kuchengeta ndiye unoda Mwari. Mitemo yaMwari minganisangana taurai nendifambe. Igumi yakanyogwa nani? Paiva naMoses naMwari. Wakanyora ndiani mutemo? Ndimwari. Asi Moses here achiudzwa naMwari. Terera munhu waMwari nasi. Exodus 31 verse 18. Wakanyora mutemo neani? Deuteronomy 4:12. Teka mukomana. Verse 18. Come on, Deuteronomy 4. Zvino wakati apedza kutaura naMoses pagomo reSinai. Akamupa mahwandefa maviri. Akamupa maviri echipupuriro. Mahwandefa amapi. Mahwandefa amapi. Akanga akanyukwa nomunwe waMwari. Mitemo gumi was written by God's finger. Amen. Haana kutumira Moses. Enyura padombo pachake. Aita kanyura emu paifuta moto. Amen. Aifuwa kaneseri. Ia mchaira vitinengu wa hedu. 32:15. Inoti the handwriting of 10 commandments was the handwriting of God himself. Amen. Saka mitemo haisi ya machuta. Haisi ya warungu. Ndi ya maripa chake. Ukamuna wakona na noime ya mitemo pagumi. Siwa kutu wakona na na Mwari. Mwari gavo kwenye fangiri. Deuteronomy 4:12. Verse 12. Mabsari 111. Zino Jehova wakati aura nemi. Verse 7. Ari mukati momoto. Iti amen. Mukanzwa inzira mashoko. Makanzwa inzira mashoko. Hamuna kuona kutu wakanga akali. Makanzwa inziroka. Ipapu wakadu zira sungano yake. Yaka kurairai. Kutimuite. Iyo mirairo inekumi. Aka inyora pama wadefa mabiri anabhe. Amen. Auda kudzomuru wamwari. Kwai wakanga achitaura ari moto. Achipa mutemo gumi. Akadudzira sungano yake kuvanhu vake. Yaakarayira kuti iitwe. Iyo mirayiro ine gumi. Saka mitemo runyoro kwaMwari. Amen. Pamutemo gumi ndoupi mutemo wakasimba kudarika yose. Mabasari 111 verse 7 na 8. Matthew 5. Mabasa ama oko ake izo kwa adino kurula misi. Okunyora mitemo. Mira ilo yake yose. No waka. Yaka simba. Iti emeni sangani. Yaka simbiswa no kusinga. Yaka simbiswa no kusinga. Yaka itwa nezo kwa adi no kurula. Amen. Baby rinoti. Mabasa okunyora kaya. Amen. Eru woko kwa ake. Amen. Iso kwa adino kurula misira. Amen. Mira ilo yake yose. Yaka simba. Yes. No kusinga peri peri. Hallelujah. Ukahompari tunoti. Pamitemo kumi. Umemtemo wakadarika. Iye ndiye wakadarika. Amen. Muripoere. Ukahomparizi. Achiti. Hai wabo. Zemitemo imwe yakapera. Muparizi ye wakapera kutara. Ifesi ya ramba. Yati mitemo yake. Inorama no kusinga peri peri. Yaka ituwa nesho kwa dino kurama. Maringa mungu. Amen. Vamanoti hai murukura wa Old Testament. Jesu waka wia wasunungura. Angatungotende hai kwa ndiri. Rasha hai mitemo. Reka umuwe Jesu pachake. Achitana ngura mitemo. Matthew 5 verse 17. Teka mkomana. Musafunga kutindaka wia kupara za mrailo kana wa profita. Nuhaka. Antinaku wia kupara za. Asiku za zisa. Mira ipapo. Jesu unotie. Musafunga. Aleluya. Kutindaka wia kupara za mutemo. Kana shukanyu kwana wa profita. Andina kuwia kupara za mtemo. Asi kuzazisa. Tufufiru. Jesu waka zazisa sei. Kana waka wairaba uchitzira. Inoti makanzu wakuchi. Usaita upomwi. Inindi noti. Ukatari ya mkazi rute kukadona. Wabatanai. Wazisa ire mtemo. Wata usimbisa. Chinoi kuzazisa. Ndikatora kapu glasi ire mfura. Ndika ndipewa mfroka ndipa hafu. Ndoku zose randoti. Zadzi sai. Munorasha irimo ere mo zaza. Kana kuti munodira imwe irimo.
nodira imwe irimo ndokune ikuzadzisa amen Jesu unotanda kuuya kupungura kana 1 ndakatouya kututsira amen mwari ngavongwe nevhangeri dzikanayo kukai nokuti zvokwazvo ndinotikwa muri kusvika denga nepasi zvichipfuura yota imwe kana tsanga imwe yomurai hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose pa19 inoti kudii verse ya 19 teka mukomana naizvozvo ani nani unoputsa imwe yemirayiro miduku iyi akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo uchanzi muduku murushe zvokudenga Romans 7 bhaibheri asi unoita akaidzidzisa uchanzi mukuru apa muna kuwa ndafamba ndoga teresa ngano kwai ani nani unoputsa imwe yemitemo odzidzisa vanhu kuputsavo kwai kana topinda uchai muduku hauna kuzviwa kopanyika unenge achii kudii kana topinda mudoko kopanyika havo ndochechikai haina mitemo inosungasunga vanhu kuda kunamata munhu wakasununguka uchiita zvaunoda ndomunhu kai ndovhangirikai kukai ukadzidzisa vanhu kuita kuputsavo kana topinda paunei muduku haupindi 19 yatiyo asi unoiita akaidzidzisa kana topinda tinopinda tapinda tapinda nokuti takadzidzisa mitemo yedenga kwete yamachechi teerera munhu wamwari pakazoipa ndapapa pamutemo gumiya munhu akaputsa umwe unosara nemingani kuchirungu namaticha vanoti 9 iwo zvinotaura Jehovha James 2 verse 10 inoti for whosoever breaks one commandment is guilty of breaking all of it chirungu icho teka muchishona nokuti munhu unochengeta munhu unochengeta mutemo wose wose akagumbuka kune chinhu chimwe chete wala nemhosva kune zvose kungoputsa umwe denga rinoti waputsa yose une zero Verse 11. Come on, verse 11. No, kuti. No, waka. Iye wakati usaita upokwe. Iye wakati usauraya. Sino kana usingaiti upokwe. Kana usingaiti upokwe. Asi uchiuraya. Asi uchiuraya. Wawamudariki wamurai. Tenera isangano ramwari. Amen. Mitemo haiponesi. Chinoponesa ndi Jesu. Unokuponesa zvadini. Avokera kuti wachengeta here mitemo yangu. Muri kuzvinzwa here? Romans 7:7-12. 1 John chapter 3. Ndoka. Zvino tichatiko. Murairo zvivi here? Zvivi here? Hallelujah. Aisha. Aisha, asa ndizaiziva. Zvivi. Ndoka. Kana murairo usaivapo. Iti amen munhu wamwari. Kana ndizaiziva kuchiva. Kana murairo usaiti usachiva. Basa romurairo. Kutendeka chivi. Basa romurairo. Chibhakani. Chinoti no through road. Ukati handabasa nazvo. Ukainda unonofandiwe. Terera pointi. Mutemo haugoni kuvhuna unovhunika ndiwe mutemo unoramba wakamira mutemo haushanduki nokuti wakaitwa nezvokwadi namwari nokururana basa romutemo kutendeka chivi rakafanana nemira rinokuudza kuti waita mabori mira robvisa here mabori amai sorry zombosungai moyo vakanga itengesa mukaka wavo ndore business rao ndovachikango mira kuseni maticha achipfuura dirai zvikapu 2 dirai 4 dirai 5 manesi opfuura dirai 4 dirai 7 kungosvika kuma 11 mukaka wapera mangwana vanohodha umwe vaiva nebhizinesi rakasimba rimwe zuva bhizinesi ravo vasvika tione mukaka vaiti vangotarira mukaka ati hatina mari vadarika umwe angoti tione mukaka angotarira ka hatina mari kusvika kuma 11 12 shamwari yake ndokubva yasvika kai shamwari nhasi ndashurikwa vanhu vanosinditengera makastoma chaiwo shamwari dzangu hakuna kana watenga kapu imwe handisi kuti mwesvina here mhepo yafamba here uya ndokubva amutarira shamwari yake kai wambotora girazi ukazvitarira here kai handina ndokuburisa muchipesi ndokumupa paakazvitarira kudaiwo padama apa paiva nezidzika regirini rakakura saka vanhu vaiti vakatera mukaka wakakura vakabuda zidzipwa voti maiwi pamwe zvasanganiswa vodarika zidzipwa riya ndobva vaenda mutoireti mai vaya ndokunokupura kupu ndokukanda ndousora sorisori yasvonzi dzangu ndousora mafuta vakanga vobvako vasina kumboona tionei mukaka dirai 3 tionei mukaka dirai 4 wakatengwa ukapera
teerera munhu waMwari mutemo imira rinokuudza kuti une zidzibwa iwe unenge uchifunga kuti wakachena ende pagirazi romutemo chakabvisa dzibwa imvura chichabvisa chivi ndi Jesu kwete mutemo. Jesu ndiye unoponesa. Amen. Kana ukainda kwaari ukati ndakoniwa kuchengeta mutemo unoti uya pandi kupe simba. Kana waida madiresi zvapera nezita raJesu. Kana waida ndari zvapera nezita raJesu. Kana waikara mumba uchinyima mukadzi mari zvapera nezita raJesu. Wapuwa simba rokusanamata vakafa. Wapuwa simba rokuda Mwari ne shoko rake. Amen. Chinoi chivi chi. Hakuna uchapinda denga. Ane chivi. 1 John chapter 3, verse 4. Verse 4. John 5. Mume no mume unaita chivi. Unodarika no murayiro wo. Eh, chivi. Chivi. Ndiko kudarika murayiro. Why don't you say amen? Amen. Chi chinoi chivi amadzangu. Kudarika murayiro. Saka kaoda kuponeswa enda pamutemo gumi pane Exodus 20. Wotanga pa verse 3. Wokutanga unotusava nevamwe vamwari kunze kwangu bata chigumi. Amen. Wechipiri unotusaita chakavezwa. Amen. Wechitatu unotusitamba nezera mwari pasina. Hallelujah. Wechina unotirangarira zuva resabata uri chengeteri vedzvene. Amen. Wechifive unotikudza baba namai. Wechisix unotusapuraya. Usaita upombwe. Usaba. Usapupura kwako nhema. Usachira. Amen. Ukavona watsvuna unovukama namwari. Ukadana zita raJesu. Pana dimoni anopingana achitiza nokuti unomukama naMwari. Asi kana wakaputsa one wakaputsa yose ndozvataura Mwari. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Hei, apa pakaipa. Munoziva here kuti Mwari ana basa nokukudzwa navanhu vasingachengeti mitemo yake. Makanditeerera zvakanaka. Regai tiverenge. John chapter 5. Verse 41. First John 5, First John chapter 5, verse 3. Andi gamuchiri kukudzwa kunobva kuvanhu. Achinowa zviwa here. Kwaina Jesu naMwari, andi gamuchiri kukudzwa kunobva kuvanhu. Why we see? Jesus, Jesus. Jesus my Lord. Maruno tandi gamuchiri. Why? Verenga. Why mara singa gamuchiri? Ah, sindino kuzivai kuti hakuna rudo rwaMwari mukati me. Mune zvirudo zvavanhu. Ndinokuzivai hamuda hamuna the love of God. Chichi noirudo kwaMwari. First John chapter 5 verse 3. Take him come. Verse 3. Yes. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo. Kuti tichengete mirayiro yake. Ndo rudo kwaMwari. Mirayiro yake hairemi. Kwai rudo kwaMwari chi? Kuchengeta mitemo yaMwari. Kwai mitemo yacho hairemi. Ukavona munhu achiti zvakaoma sokunamata unevhangerira Satani. Kunamata hakugoshi, kuchengeta mutemo hakugoshi. Amen. Regai ndikubvunzei. Chii chakaoma ipo pano kufunga kopasa chitoro nokungorega wondovata mumba mako chingakuomera ndechipi? Ataurai chokwadi. Ndokuti uona kuti mutemo hakugoshi. Wafunga kunoba kupasa chitoro, chafunga mapurisa, kwafunga kufukwa nokurobwa navanhu. Chicha kaoma kuvandira mukadzi womunhu ndoda kumunyenga nhasi nokungorega. Zvingakuremera ndezvipi? Unofunga AIDS, ugofunga kubatwa, ugofunga kunyadziswa, ndozvinorema. Kuputsa mutemo kunorema. Amen. Chete unenge watenderana naDiabros. Amen. Tererai vanhu vaMwari. Bhaibheri shoko ramari pachena. First John chapter 2 verse 3. Zvirevo 28 shamwari. Verse ya 3. Ndohaka. Ndizvo zvinotizivisa kuti tinomuziva. Hawika. Kana tichichengeta mirayiro yake. Iti amen. Uyo unoti ndinomuziva. Ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake. Murevi wenhema. Zvokwadi haizi maari. Hamuna kupawa. Amen. Verse 3. Yati ndizvo zvinotizivisa tinomuziva Mwari uyu. Varipo vanofamba vachiudzanhu kubva ndiri chitokotoko Mwari ndakamuziva. Iyi vhesi yati ndizvo zvinotizivisa kuti tinomuziva only kana tichengeta mitemo yake. Verse 4 ikati uyo unoti ndinomuziva iye asingachengeti mitemo yaMwari murevi wenhema. Zvokwadi haizi maari. Shoko raMwari harizi maari. Amen. Zvirevo 28 verse 9.
Verse 9. Unoramba kunzwa murayiro nenzeve yake. Duwaka. Kunyangwe nomunyengetero wake unonyangaza. Tiemedi vatsvene vamwari. Munhu waramba kunzwa mitemo yakanyukwa namwari. Kwaino munamato wako unonyangadza. Mwari unenge achipfira. Ukabona waanzwa wanzwa na Satan. Handi unozvera kuti Satan wako kuna Jesu. Ndifugamire ndikupenyika yo. Iye ukafugamire diabolos unokupa mayusa ndinyoka dzinorutsa mari. Satan unoanza vanoputsa mitemo. Uripo here? Kana ukada kusiya mukadzi uchinyenga ma girlfriend, chero ukapinda muchitoro rinoti nhai baba, hai makapfeka zvakanaka. Hatingambiti mushamo. Unotomutsana ndelakiro kudiwa navakadzi. Idimoni. Amen. Bhaibheri rinotiro kana munhu aramba mitemo, nyangwe akanamata, unonyangadza. Mwari paachadzoka uchatonga vanhu vose nemitemo gumi. Haibvunzi chechi yako nokuti chechi haiponesi. Nyangwe savadhi haiponesi. Unoponesa ndiJesu. Wachengeta mitemo yaMwari. Amen. Zvokuti handiri musavadhi handa kumboheduka. Kana usingachengeti mutemo unoenda kugena straight. Saka Mwari ana basa nemachechi kuti wakati unongoti iwe chengeta mitemo. Muripo here sangano raMwari? Teka mukomana zvirevo 1916. Yes, yes, 16. Unochengeta murayiro. Unochengeta upenyu hwake. Dzokorora mudikani. Unochengeta murayiro. Unochengeta mutemo. Unochengeta upenyu hwake. Usina hanya. Nzira dzake uchafa. Apa muna kupawa. Munhu wachengeta mutemo, wachengeta upenyu hwake. Asi usina hanya nenzira dzake. Bhaibheri rati ucha. Iti ucha. Ucha. Hafi nasi. Varipa anotina ndabasa nazvo ndongovana Jesu moyo. Jesu unodetectwa nemitemo gumi. Ukachengeta mutemo wachengeta hwako, kwete homurume kana mukadzi. Usina hanya unongofunga kuti dzose izhira. Bhaibheri rati uchafa. Isaiah 33:22. Toda kunomara zvaka chapter 14. Tava kumara. Teka mukomana. Verse 22. Yes, sir. No, kuti Jehovah ndiye mutongi wedu. Iti amen. Jehovah ndiye chii? Mutongi wedu. Mutongi wedu. Jehovah ndiye mutemi wemirayiro yedu. Iti amen. Mani muri waMwari. Kana pane chinhu chinofadza kuzoti mitemo yatinochengeta yakatemwa naMwari wokudenga. Amen. Zvakanaka kuchengeta mutemo. Zvakanaka kuchengeta mutemo. Izo zvakanaka. Dzokorora mukomana. Idzokorora verse 22. Nokuti Jehovha ndiye mutongi wedu. Ndiye mutongi wedu. Jehovha ndiye mutemi wemirayiro. Ndiye mutemi wemirayiro. Jehovha ndiye mambo wedu. Ndiye mambo wedu. Iye uchatiponesa. Ndiye mwedu muri waMwari. Usamenyera kundoponeswa ka. Amen. Ndimboona matanha aMwari. Yes. Jehovha ndiye mambo wedu. Haleluya, iti amen. Jehovah ndiye mutemi wemitemo yedu. Yes. Iye uchatiponesa nokuti ndimambo wamadzimambo. Terera munhu waMwari. Pasina mambo hapana dare. Pasina dare hapana mutemo. Amen. Pasina mutemo hapana rutongo. Hapana mhosva. Zvino Bhaibheri rati Jehovah ndimambo. Pana mambo pane dare. Pane dare. Pano mutemo, pano mutemo, pano rutongo. Vanhu vachatongwa nemitemo gumi, vachida vasingadi. Amen. Hairi pachena mani. Zvaka 14:12. Toda kumara. Psalms 119. Tipo pane kutsimira kwavatsvene. Iti amen. Vanochengeta mirayiro yaMwari. Awika. Nokutenda kwaJesu. Iti amen munhu waMwari. Amen. Patasvikapa. Ndopano kutsungirira kwavatsvene. Usatsungirira uchiti ni chechi yangu handibudi, chechi haina basa. Ndo pano kutsungirira kwavatsvene vanodi, vanochengeta mitemo yaMwari nokutenda kwaJesu. Amen. Vade kwanano munhu waMwari. Zhira taiona. Unoziva regai ndikuudzei. Satan wakajoina wokuparidza vhangeri. Unoti chongodiwa ndiJesu. Nhasi tamubvarura-bvarura Satan nenhema dzake. Tikabona Jesu achiti kana muchindida muchachengeta mitemo. Tikabona Mwari achiti ndini ndakanyora mutemo gumi. Kana uda kuzoti uri muzhira yaMwari, cherechedza mitemo yaMwari ikwane. 1 John 2:3 yatiyo. Ndo zvinotizivisa kuti tinomuziva kana tichichengeta mitemo yake. David unonamata pano. Unoti 119:5-6.
na 33. Inot. Verse ya 5. Come on. Aiwa. Dai nzira dzangu. Dzakagadzirirwa kuchengeta mitemo yenyu. Ipapo handinganyadziswi. Ipapo handinganyadziswi. Kana ndichirangarira. Chirangarira mirayiro yenyu yose. Why don't you underline yose? Amen. David uno munamato. Unoti aiwa mwari. Dai nzira dzangu dzakagadzirirwa kuchengeta mitemo yenyu. Amen. Ipapo handinganyadziswi. Hallelujah. Kana koga ndichirangarira yose. Amen. Hama dzangu dzinodika moyo wangu unogwadza. Vari pano da mwari nomoyo wose. Vachanyadziswa pakuuya kwamwari. Nemakei havana kurangarira yose. Amen. But vaina mata vachimuda vachiti handiurai, handiti upombwe, handibi. Tarira yose vanhu vachanyadziswa, vanhu vaina mata vasingarangariri yose. Amen. 33. Teka 33. Ndidzidzisai Jehovha. Hawika. Nzira yemitemo yenyu. Iyo ihambe. Ndigo ichengeta. Kusvikira pakuguma. I like this prayer. Amen. Variperi vanoti Mwari ndidzidzisei. Amen. Handigoni kuichengeta ndoga. Amen. Ndidzidzisei nzira yemitemo yenyu. Amen. Ndigo ichengeta kusvika pakuguma. Amen. Ndoda kuita rukoko ndinamate newe. Hallelujah. Unoziva here kuti hakuna munhu ane simba rokuchengeta yose. Amen. Kana Jehovha asina. Asina kumubatsira. Nokuti John unoti. Amen. Kuna vose vakamugamuchira. Amen. Wakavapa simba. Amen. Kuti vave vana vake. Hallelujah. Munhu akati Mwari ndidzidzisei imwi. Amen. Through your Holy Spirit. Hallelujah. Kuchengeta mitemo yenyu. Amen. Ndichaichengeta kusvika pamagumo. Yes. Ndo vachaponeswa. Hallelujah. Vanhu vanoti Mwari ndidzidzisei zhira dzenyu. Amen. Zhira dzavanhu handichadi. Amen. Ndoda zhira yaMwari. Hallelujah. Yakanyorwa mushoko renyu. Yes. Ndidzidzisei nzira iyi. Ndigoichengeta kusvika pamagumo. Amen. Ndozooti varipo shamwari dzangu. Amen. Vanoti Mwari ndipei simba. Amen. Ndichengete yose. Ndoga handingakwanisi. Amen. Satan uchanyara. Amen. Achiona Africa. Amen. Achiona Zimbabwe. Amen. Achiona Australia, Malawi, South Africa. Amen. Vala dutu. Amen. Pagete rokupinda denga. Hallelujah. Vakakumbira simba. Amen. Rokuchengeta yakakwana. Satan achiti hazviiti. Mwari unorovera mupata pasi. Unoti it is possible. Hallelujah. Kana wava naJesu hapana chinoramba. Kana wagamuchira shoko. Amen. Uchikumbira kudzidziswa. Unokupa simba. Amen. Ukaramba simba kune rimwe zisimba. Rinokudza kuti uri mutsveni yanga uri kumba kwako. Uri mutsveni unorova Bhaibheri nokunamata. Noko rinii wakaenda kuchechi pana 10. Akano papa titwa. Amen. Iye Jesu pachake. Muchamu wa mangwana. Hallelujah. Waenda kuchechi. Amen. Afa kudenga uku. Asina kana chivi. Kana suwaru kuna meterashika. Waimuona achifamba. Amen. Achienda kuno pinda chechi. Bhaibheri katiro. Kuna vose vanotirira tereri. Amen. Va Jesu Kristu. Hallelujah. 1 John chapter 2. Pa verse 6. Amen. Inoti uyo. Unoti ndinogara naari Jesu. Hallelujah. Oti tuwoku. Amen. As he walked. Yes. Famba sama fambiro. Akaita Jesu Kristu. Hallelujah. That's why uchiona. Amen. Jesu pachake. Amen. Waka papatizwa. Hallelujah. Amen. Bhaibheri inotanga asina chivi. Amen. Chai papatizikwa. Yes. Iwaitara muforo. So that we may follow. Amen. In his. In his. In his. Footsteps. Rekaindi kutsai vanhu vamwari. Nyangwari kubhabhatidzo. Hati bhabhatidzi vanhu rubhabhatidzo kwesavata. Tinobhabhatidza kwakatakwa kwaJesu. Kana tichipa mitemo. Hatipi vanhu mitemo yechechi. Hatipi vanhu mitemo yesavata. Tinopa yaMwari. Kana wagamuchira umwari hwaungana mauri. Pane vanhu munamato. Vandoshuva hama dzangu. Vanoti Mwari ndidzidzisei. Zhira yemitemo yenyu. Ndoda kuichengeta kusvika pakuguma. Unoda here simba iri? Wadi kusumuka tikana mata. Musande foborate henzi ene zvaindo ndochema apo odoidzava amwe in the moon wasante fovore vanomuna matwama dzangu munoziva here kuti mutsauri pedo kupfigwa. Amen. Mirai kuimba vanhu vamwari mutsauri pedo kupfigwa watinomuti mutsa
probation period. Tiri muru tongo kudengo. Mwari hao tongi avuya. Patopeza kupari za vangeri. Amen. Wari gamu chira. Sitara kere nyo kwa mpukuro upenyu kudengo. Amen. Waramba watindi chambo wona. Sitara kere nyo kwa mpukuro rufu. Asila nomuna matu anoti mwarika. Nindoda simbaini. Naibona mtemu enyu. Ndoda kuchengeta yosa. Amen. Pakatupawa enzi sumzaru kwa kutina mateneu. Amen. Varanti ndoda kichengeta. God bless you. Ndikuona maoko. Amen. Warakombo reva ni wamwari. Amen. Tera munu wamwari mitemwe ya ICA church ndi ya mwari wako. Hallelujah. Ende mwari ucha fara nesha waita. Amen. Sumzaru wako tinamatene ya munu wamwari. Amen. Wainzi wari pakati pante mwari ndi batire inine muri yangu. Amen. Ndoda kuchengeta ya kakwana. Sumzaru wako wako. Amen. Warakombo reva. Chakumbire mfambe muye pana. Amen. Tinamatene mu. Mfamba isi satana akataria. Muchivu za satana kuti isto chengeta yose. Amen. Ende simbatia ripuwa na mwari. Hallelujah. Uye mdikani. Amen. Kuponezo kuno tapira. Nyangu kuya wakaisaru wako muho mpodo. Urikuwa ya kuna Jesu. Uya iwa nivamwari, uya ibaba, uya imai. God bless you. Mwara kumbolele. Ukundo kune kuchenjira. Amen. Vanile harara huko nikikuwa muho mpodo na satana. No. Iwa uri munu wa mwari uwe. Unokosha. Hallelujah. Munu we harare. Terena kanchaura ne harare. Auko nikikuwa muho mpodo. Nema fangeri alan. Amen. Sunura tavereng. Unoti mwari ndipei simba. Ndichengete yose. Amen. Andini kufa sebenzi. Amen. Kana ndika zorora. Ndora zorora ndiri muru woko kwenye. Famba uye munu wa mwari. Apo tiri kuimba. Famba uchi uya. God bless you. Amen. Musande fuburate. Unomuna mato. Musande fura. Uzigo wanasi. Andini kuo jambira puru sinamuise. Pa uchati ndoda kuponeswa. Jesu unengafika muta. Famba uchi uya munu wa mwari. Mara komborere, God bless you. Denga rikutaura newe. Mara rikutaura newe. Famba uye munu wa mwari. Sato kira wakadaru. Kamuchira mwari. Uno chengeta upenyu kako. Famba uchi uye munu wa mwari. Mara komborere, famba uye. Usata denga rikukudana. Anakana ichitaura. Kwenera pa mchinji kwa. Denga raka kuziva. Raka kuponesa pa COVID. Mwari waida kutu share shira ya mwari. Famba uchi uya munu wa mwari. Musande fura. Yai, famba uchi uya munu wa mwari. Mwe, jiwa mwenyu. Puwa mutana mwari. God bless you. Mwe wa mwari urutaura newe, famba munu wa mwari. Dino kumbira mwari. Musande darika ine muri yangu. Zula rukufa ndiri zivi. Doda kuna mata, kuna mwari wakasika denga nenyika. Mwari musande darika. Diri kushuwa kuna matamari. Amen. Mitemwe, mutemwe mirai. Amen. Famba uchi uya. Mupone, muponesi. Inzwa. Dochema. Dochema. Apomba. Famba uye kana anaya taura. Dimarari kutaura newe. Musandi. Fubure. Nama tae mfundisi. Tere eva nwa mwana. Kana pane chinu. Ndiyo tae chiziwa uprofesi. Zwakazaru kwa chapter 6 jehu. Ino tindakamu na nyere tizichidona. Tichita samaganga. So muonde unosusa. I chapter 13 ya Zaka chapter 3, 6 verse 13. Yes. Kungonorua 14. Yes. Ino tindakamu na dinga raka sarugwa. Yes. Richipetwa. Sebuku kana ichipetwa. Yes, yes. Terira munu wa mwari nyere tizakatoa 1833. Amen. Iko zino, chinguwa cha Sara, tiripa, wamanda ichi 6, ye chino mwe, denga rino daizira shapira. Amen. Iko ino vangeri rikudana, woku poneswa chaivu. Hallelujah. Ndove rikudama, ukawona shakuta, pa vangeri rakadai. Rinema fisa akadai. Marachi kwa hondo kuti uponeswe. Zaramba mdikani. Rega hindi kuze. Pana wano wachachema chapter 6. Ino nakamu na wakuru ya hondo. Lachimanya. Lachitiza. Lachitiza. Lakadai zira wakati. Uyo wakakara pakore. Atiko ni kumira. Kukai wakamanya. Pa wakamanya. Wakati ndia ni uchakona kumira. Iwa uno mira munu wa mwari. Nokuti wakamchira Jesu. Reka hindi kuze zineta Jesu kano wamu kamuchira number one. Uno rekera suvi sose. Hallelujah. Kano wamu kamuchira. Uno tima wala mchene wa mwari. Amen. Uye munu wa mwari. Muno zwa kuponeswa kuri izi. Kurashwa kunugosha. Saka uchuona vangera uye.
rikutsvaka upenyu hwako. Nyaya yokunamata iti inoreva upenyu norufu. Asi vakakomborekwa vanonzwa kutaura kwaMwari. Denga riri kudana vanhu kuti vaone upenyu hunogara nokusingaperi. Tava kunamata. Varinga komborera hasvanzi dzangu. Brothers and sisters, Amen. God bless you. Kudenga kuno mufaro. Muri magamba okuponeswa. Musadzokera shure. Dakara mapapatidzwa. Jesu unobuya. Kumisa everything. Saka chiona tiparidza. Regani kuudze muno waMwari. Amen. When we call in the 1 verse 18. Hallelujah. Inoti shoko romu chinjikwa. Vupenzi kuneva norashwa. Asikwa tiri vanoponeswa. Isimba ramari. Amen. Kana tiparidza kudai. Ukavona rakukuta kurovahana. Kwa watutura seshoko. Kwa irineta so upenzi. Yes. There are no waka Alfred. Amen. Yes. Wakaparidza 120 years. Yeah. Wakata hakuna mvura inona. Those days. Hakuna mvura yaibva kudenga. Vangerera Noah right kucha bva mvura mudenga ichirova. Ikosadzanyika kaya unonyepa. Kukaviete vakarika nomuti wegoferi. Amen. Terere munhu waMwari. Mwari wakareva nemhando yomuti. Terere munhu waMwari. Kana topapatidza, Mwari unoreva ne type of baptism. Amen. Kana tichengeta zuva, Mwari unoreva nezuva chairo. Hangoti chengetaira munoda. Ndiye mwene wenyika, denga nenyika ndezvaMwari. Newe uri waMwari. Kana ukavona taverenga shoko, iti ndi Mwari wandidana. Amen. Ndi Mwari wakudana munhu waMwari ukadzokera wakadaro. Denga rinofuratira anozojaya muti fumu iyoyo vakafuratirana nanhasi vakafuratira haleluya muri peri sangana waMwari toda kunamata muno waMwari vanhu vaMwari vaponeswe namata shaMwari notenda ndisati ndanamata anogona kunge aripo akanga adzokera kumashure amen anoti ndakanga nda backslider kasira kufamba uchiya kunomberi amen unoziva kuti wakanga wadzokera kumashure Amen. Wakanga usina have kunamata. Amen. Ingari yekuti wangozokokwa. Gonzo rakapona nerikusha gwemweni. Amen. Newe opfura nepano munhu waMwari. Hallelujah. Saka ndiri kunamata famba uchiya kunomberi. Amen. Mwari kudenga akukomborerei. Mwari kudenga akuitirei zvakanaka. Ruponeso ikodzero yako. Ruponeso isarudzo yako. Ndakunamata. Zitara baba remwana komana nemudzimu unoyera. Zvaitwa zvaringana. Uguta remandara. Setsika yenyu amiti chinu. Usina kuzivisa vanhu venyu. Izwi radaidzira. Mumakomo nemumaninga. Vakapaza makomo vakavakadzimba. Asi shoko ratevera makomo imomo. Vakaisa majuro vakatoga ratega vakaisa imbwa. Ne security fence ne electrical fence. Asi shoko rasvika ipapo. Nokuti Mwari mune nyasha nevanhu venyu. Makorokoto kudenga Mwari. Kudzwai. Nokuti maitira vanhu venyu nyasha. Mavabvuta kubva mumoto. Masimudza kubva mumadhaka. Ii ndiyo nharo yenyu Mwari. Satani achiti azviti mangwenya ndewangu. Ane have madrugs. Asimi Mwari mukaita zano. Mukati mwana wako makuvire enda ipapo. Undodeedzera rushambwa panyika rugare kudenga mukati ukavona hana yake yarova ziva kuti ndataura naye komborerai vanhu venyu vauya kuno mumberi Mwari namo kuna diaboros madekwanano nokuti hakuna munhu waakafira satana hana kana hani waakafira Jesu ndiye akafira vanhu akatera panyika akauya akaita reclaim akatora title deeds akando declare akati Mwari dini kumuka neupenyu anotenda kwandiri kunyange akafa achararama nasi uno vari pano vana maiyo vana baba vakomana nevasikana vamwe vauya vakapfeka uniform kureva kuti vese vanopinda vari kusikoro vatongwa nokuti uchataura ndakamugamushira ndakapfeka uniform zita renyu Mwari rikudzwe ivai nevanhu venya onai satana atsamwa kwazvo Asi imi munovaviga muropa raJesu. Muvaviga seri kwechanza chemukomana. Mobva maita chidzitiro chavo kubva kuna diaboros. Vairota zvakaipa. Vachida kutungwa nemombe tema. Asi imi Jesu vadzikinurei. Vamwe vacho vaishaya hope. Vamwe vacho vane mivhunzo isina akapindura. Vamwe inherera. Vamwe vakatizwa nevarume. Vamwe havari kuzvekurorwa zviri kuramba. Nekuda kwekufamba kwavo vachiuya kunomberi. We are here to depopulate the kingdom of the devil and depopulate the kingdom of Jesus. Zita renyu Mwari rikudzwe. Damburai makashu muupenyu hwavo. Vamwe vakabhejegwa. Zvanga zvakamirira zuva ranhasi.
It's not by might or by power, but by your spirit. Rangarire vanhu venyu Mwari. Vamwe vacho vanotoda kubhabhatidzwa chaiko. Varangarire Mwari. Nevamwe vasara vakagara. Vari kuti ndoenda here kana ndorega. Muri Mwari wenyasha, hamusi mutsauri wevanhu. Vasvikirei vari pavari ipapo. Muvaitire zvakanaka. Ko iro sangano renyu at large. Mwari hamungarirangaririwo here. Onai vanhu venyu vamwe vasati vasvika kana kumba. Asi vapfuura nepano. Vakati nokuti kune zunde remukuru. Ndotanga munda waMwari ndozopedza ndewangu. Vamwe vana vezvikoro vari pano. Havasati vaita homework. Madii kuvarangarira Mwari. Onai maprojects evanhu venyu. Ingawani makati vanokushandirai munovabhadhara. Komborirei michato yevanhu venyu vari pano. Vamwe masingle parents varangarirei Mwari. Muri Mwari wenyika yose, muri Mwari wevanhu vese. Kana makashanyira agai, mungavatadza here. Mukati asaguchure mvura riri mugwenzi. Vakomborerei Mwari. Takuenda kumba, famba inesu. Mota ngadzisaponja muroad, ngadzisarega kuramba kumuka. Mangwana voenda kumabasa. Munhu wese ari pano ane basa raanoita. Rikomborerei Mwari. We don't care kuti izigi rachawana. Muzigi imomo, onekwai Jesu. Kana ri yusa ngaonekwe. Kana iri butter trade, ngazviendeke Mwari. Makambani ngaakure nezita raJesu. Wodzoka vachativunza seiko zvichifaya nokuti kudenga kuna Mwari. Tinochengeta mitemo yaMwari yakakwana. Rangarirai murandarume wenyu vamakuvire nevese vanoshanda navo. Itsika yenyu kuchengeta midziyo yenyu. Zita renyu rikudzwe pazvinhu zvose. Muna Jesu anogara nekusingaperi. Amen. Notenda edu vanhu vaMwari Mwari akukomborerei vauya kunomberi. Tinoda zita ro Jesu kukunda amwe ese rinosanza we kudenga rinofata we pasi zita rake rinokunda amwe moyo wosuwa hakunaje rimwe zita kana moyo wofara zita rake rinokunda amwe ese zita Vimba ni chotora mweya wangu wofara zita rake rinokunda amwe ese zita rake rinokunda Tenzi ndona andi komborere mumazwine mabasa zita rake rinokunda amwe ese zita rake
nokunda amwe ese kana oda kuti ndife ndingafire kwa ari ndoda kuti ndisimbire nekugara kwa ari zita rake rinokunda amwe ese zita rake rinokunda amwe ese kana oda kuti ndife ndingafire kwa ari ndoda kuti ndisimbire nekukara kwa ari zita rake rinokunda amwe ese zita sochi tite rere kwa ritoyi mabarendo tino yenda kumu chakumu chakumu usha tino yenda kumu Shatoyi Mabarendo Tino Yenda Kumusha Apo Kusinadi Majesu Ari Kupe Yatoyi Mabarendo Faroto ye na to ye na to ye ye na geru faroto ye ye na to ye baba reno hati regi kui ma moyo Tinoshi katoyi mabarendo geru geru faroto ye nato ye nato ye ena geru faroto ye nato ye mabarendo Hati reki kuyi